Mwari wakudzwa nekuda kweshoko rawo. Encouragement iri pano kubva kuthis scripture ndeyekutisha on prayer, but inotanga yatifananidza nemurume anonzi Elijah. So zvakanaka kumboronda mafambiro aElijah neprayer life yaElijah. Kana aine prayer life yakaunza results kuti zvanzi wakanamata mvura ikasanaya, ukazonamata zvakare mvura ikanaya, zvoreva kuti nyaya iyo inogona kubereka kuti munhu anzwisise what is prayer or how to pray, kana kuti unonamata zvaita sei, kana kuti Mwari vati kudii, kana kuti mauri uchinzwa sei. Let me go to the scripture Elijah. I mean 1 Kings chapter 17 from verse 1. Now Elijah the Tishbite from Tishbe in Gilead said unto Ahab, as the Lord God of Israel lives, whom I save, there will be no dew or no rain in the next few years, except at my word. Then the word of God came to Elijah, said, live here, turn eastward, hide in the ravine of Kerith, east of Jordan. Kana buku raJames ratipa muenzaniso wemunhu akaita sesu wakanamata, zvingangoreva kuti tingangodaro kuti isu takutadza kuita saElijah patinonamata. Zvanzi munhu wakaita sesu, he prayed. Pari kunzi munhu wakaita sesu, toda kumbotresa Elijah wacho. Kuchaona kuti Elijah, he was the man wakasarudzwa naMwari. Now Elijah the Tishbite from Tishbe in Gilead wakasarudzwa naMwari kubata basa raMwari, ndobva anozvipresenta pamberi pamambo anonzi Ahab. He said to Ahab, as the Lord the God of Israel lives, whom I save. Ibaba ndopanda kubata zvanzi naElijah, Mwari wandinoshumira kana kuti wandinoseva. Ndokubva ataura mashoko achataura concerning the drought. But pane key number 1, are you saving? Mwari wandinoseva, the God whom I save. Ndokubva ataura kuti hakusi kuzonaya mvura. Zvoreva kuti hauna right kana kuti power to declare if you are not saving. Elijah ukachitarisa panyaya ndeverengayo haana kuita prayer yekuti mvura haichanaya, yet kubhuku raJames rati akaita prayer. Zvoreva kuti a declaration is part of prayer. Ipapa ndaverenga Elijah haana kuti kupfugama akati Mwari mvura irege kunaya. Zvanzi wakangosimuka akaenda kuna Ahabu akati kumakore ari kuteera akusvika ndazotaura mvura haisi kuzonaya. Bhuku raJames rinobva rati he prayed. So prayer iri mumaclasses seri kutanga kuitwa nabrother Nyasha kuti unogona kudeclare, but simba redeclaration riri muservice yaunooffer kuna Mwari kuti atsigire shoko rako. So Elijah ari kuti the God whom I save. Ndisati ndadeclare zvandiri kudeclare, but chandinoziva ndechekuti I save the God anogona kubeka declaration yangu. So declaration is part of prayer, but declaration it depends. Do you serve the God whom you want to back your declaration? So some of the declarations they are just traditional. Why? You know, people they don't serve God. But when Elisha, the God whom I save, arikuda pachena kuti ini ndine zvandinombodzwa naMwari ndikaita. Saka panda akutaurawo zvokuti naMwari watsigirewo zvinoda kuitika. Izvina kuti I save ndere kuti unozvideredza muna Mwari chisingataurwa naMwari unoita. Saka paanozotaurawo denga rinoresponda nokuti munhu ari panyika unomboresponda zvinotaurwa naMwari unoita. So declaration is another form of prayer, but declaration you must check yourself, not God. Nokuti God is ready to back those who save him. So declaration inyaya kuti usati wa declare, question, do you save? So that when you save, one right standing, one platform, you could go to back your declaration. So James wabulitsa pachena kuti murume anonzi Elijah wanga wakangofana nawo nesu, wakanyengetera mvura ikasanaya panyika, akazonyengetera mvura ikanaya. Uchaona tukarenga nyaya ya Elijah, mvura yakuda kunaya, Mwari ndo vakatuma shoko ravo kuna Elijah vakati, go and present yourself to Ahab, for I am about to bring the rain. This type of prayer
yekunzi wakazonamata mvura ikanaya iri different first type of prayer yakaita mvura isanai. Pakaita kuti mvura isanai akadeclare zvanzi according to my word, hakusi kuzonaya mvura, denga ndokubva rabheka shoko raElijah. But panozouya mvura Bible rinoti, and the word of God came unto Elijah regarding go and present yourself, for I am about to present the rain. So another dimension of prayer, you must hear from God. Here is this declaration. You are praying in alignment to the desire of God. So declaration in your you want God to align His authority and power. But the declaration in the challenge, as long you don't save, he will not support you. But in second dimension your prayer, Marivat, go and present yourself unto Ab, for I am about to bring the rain. The second dimension of prayer, you must hear from God. So Elijah nakungoti ndakunamata kuti mvura inaye. Elijah wakatozonamata ndofanya ndakamboiticha. Ukaenda kuna Genesis, 1 Kings 18. Elijah ari pa Mount Carmel. Bible rinoti wakapfugama akatanga kunamata. 1 Kings chapter 18 from verse 43. Elijah akaenda pa Mount Carmel. 1 Kings chapter 18 verse 42. So Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Mount Carmel, bent down to the ground, put his face between his knees. Elijah wakazopinda mprayer kwete kuti mvura inaye asinokuti vanonaisa mvura anga ataura kuti I'm about to bring rain. So this type of prayer iri second dimension Elijah aisi kuti mvura ichiuya ndeku appreciate kuya kuita mvura. No wonder asataita prayer akaudza up kuti I can hear. So kune imwe prayer kuti you pray kumaringe manzwiro. Oh, right. Elijah I can hear the sound of abundance of rain. And Wakudaro, he gets into prayer. So that there is another dimension of prayer. Alright, I'm about to bring rain. Go and present yourself to Ab. Elijah, Ab. Elijah, but akazopinda prayer. Am prayer. No man what is in that week can also prayer. I can hear abundance of rain. This kind of prayer I can hear. So there are times no matter as long you don't pray along the way there are ones where the rains will never appear. Elijah alikuti ndanzi wa mvura but relaxing. And you relax. Yet Elijah akaranzi wa mvura I need to pray concerning what I've heard. Put your life into prayer. But prayer gives birth to nature ones. Elijah I can hear. I say why he gets into prayer. It's a sign of thanksgiving. I would tend in the spirit. Such as one man on the ground. So prayer, gonna push I can hear abundance of rain. I want to buy anything. So then you get into prayer. Chakasimutsa Elijah from prayer. Information to go and look towards the sea. Elijah yet he attendance abundance of rain from the heavens. So that there is a place to check. Answer ya papi. You don't look up to heaven. But mwari wacho unogadzira minduro maringe
area yatiri zvoreva kuti Elijah paaituma munhu kunotarisa towards the sea munhu paakadzoka kuti ndaona chinenge chibhakera chichienda mudenga Elijah ndopaakati let's go zvoreva kuti chakabudisa Elijah muprayer iaction yaiva on earth zvoreva kuti kana paearth pasina action inotaridza kuti iri kuwirirana nezvinofanirwa kuuya but don't only this kind of picture muranda apa anotuma anoti ndiri kuona chiri kusumuka chienda mudenga then Elijah chaakamirira ndechinobva kudenga but paanonzwa chiri kuenda kudenga anoziva kuti it's high time ndasumuka zvangu ndaenda nokuti chese chandiri kunamatira chandinofunga kuti chinobva uku zvinotanga zvaitwa pano kuti chiri uku chikwanise kuuya. Can hear abundance of rain zvanzwa mumwe yezvo apedza kunzwa anotuma muranda kuti enda unotarisa towards the sea muranda paanodzoka kuti ndaona chinenge chibhakera chisumuka kuenda mudenga Elijah ndo paanosimuka kubva muprayer zvoti prayer yaElijah anga asingade kutarisa kudenga airely nezviri kuitika on the ground zvinowirirana nezvichaitwa kudenga kana Elijah aida mvura kubva kudenga apinda muprayer ndokuzonzwa munhu achiti pane chandaona chienda mudenga from the sea zvoreva kuti he is checking from water yet is waiting from rain. Rekanipatsa kune mazuva aya water nerain zvakasiyana pakudai kana ichinaya it does not rain water kunonaya rain mvura aisiona ipapo ndopa yanongokonfisa muchana inonaya inonzi rain kana yanaya panyika haisi muklasi yerain yawater saka Elijah he was looking for rain but he had to send a man to check from water zvona kuti whatever you are waiting for is already here but in a different name. Elijah anotuma munhu kunotarisa towards the sea musea mune mvura but I want to hear timboita scientific mishana the sea water is salt Jesu obva ati muri munyu the sea water is salt Jesu paanouya anobva ati munyu wenyika yeti murume paanotarisa kusea kune sea water iri salt zvanzi ndaona chinenge chibhakera kana Jesu achiti muri munyu wenyika uye achiti ndaona chinenge chibhakera ari kungoti mabasa emutendi ndo key inoanloka the sea munyu wepanyika tisu saka uye ari kuti kune munyu wepanyika ndaona chiri kusimuka zvona kuti ukada chinodzika pane chaunenge wasimudza. So he's waiting for rain, but he's sending a man to check from the sea. Problem yedu the sea, museas, hakuna chiri kuraiza. Mu life mako hakuna zvaurikuitira Mwari. Yet we are in prayer waiting for what God is about to do. Regards whatever God is about to do, zvinongobuda pachena when you do something concerning the issue. Kana uchida rain, make sure water will rise. Kana uchida finance, make sure you give your finances unto the Lord. Nokuti zviviri zvinobatirana rain and water is the same thing, but zviri different pamashare zero. Nokuti kana ichinaya ndo rain, kana yapanyika water. Saka Elijah paari kumirira the rain from above, he's sending a man to check from the water on the ground. Zvona kuti whatever chatinotarisira kubva kuna Mwari, it's already available on the ground. But kana chiri on the ground, chinofanirwa kutora another direction. When the praises goes up, his glory comes down. Glory is ready to come down, but he is just waiting for the praises to go up. So Elijah was a man like us, but Elijah was secret in prayer. On the ground, like a man's fist rising from the sea. Prayer is associated is effective. Matthew 6 verse 6 kana makunyengetera Mwari vanoona vachakuropafadzai zvoreva kuti mabasa ako kurarama kwako muna Mwari ndo key inogona kuunlocka prayer life yako zvoreva kuti God is ready to answer, but he does not answer the issue waitira prayer beds, he also answers chiri kuita prayer chacho. Ukaverenga nyaya ya Elijah ukadzoka kumashure
mbichana inobva yati pamusoro pacho kubva pa 17 verse 16 the prayer of a righteous man is powerful and effective. Imwe version inoti the prayer of a righteous man availeth much. Ukazonzwa pakutaurwa zvaElijah pari kutaurwa futi character pamusoro. Saka nyaya inotanga yatangira pakati, but every issue ukaibata from the middle unogona kuva neimwe understanding, but ukabata inyese ari kunzi was a man like us. Pamusoro pacho yati the prayer of a righteous man availeth much. Zvinoti nyangwe patiri kufananidzwa naElijah, we are the righteousness of God through Christ Jesus. Zvoreva kuti because of Jesus takawaniswa a character yaishingirirwa nevamwe. Elijah kuti ave righteous aiva mabasa ake, ini kuti ndive righteous ibasa rakabatwa pamuchinjikwa. So to Elisha I'm just like the same, kuti tese we are just righteous, but Bible about the prayer of a righteous man availeth much. Elijah was a man like us. He prayed earnestly and it would not rain, and he prayed that it would rain, and the heavens gave rain, earth produced its crops. Now we are prayer tidzoke kune mukadzi wakaenda kunochema kune murume wake, sikanzi ndipe mwana or else I'll die. Ukariverenga Bible rako rine panotaura kuti vana zvipo zvinobva kunani, uya inochemawo kunani, kune munhu. Ndipe mwana ukaregedza ndingatofa zvangu. Shungu dzake dzakanaka, but ignorance ndeyakanyanya. Nokuti ari kuchemerwa uyu akatisuka pakutaura kuti handisi Mwari, ndokubva atozonamata on behalf. Zvinoti ukasava muprayer unochemera vanhu. Ndipe mwana or else I'll die. Ari kuchemerwa ana kuti okay ndokupa. He prayed on behalf of his wife. Wakanamata on behalf of his wife. Why? Nokuti mukadzi uyu Rachel haasi kuda kuzvitsvaga kuna Mwari, ari kuzvitsvaga muvanhu. Saka paari kuzvitsvaga muvanhu chirikuita inyaya yekuti she is not prayerful. Pese pausinganyengeteri kuna Mwari you beg people. Nokuti inzwa vanhu vanofanirwa kukupa nokuti wataura naMwari wako ari kuvasunda, but ukasataura naMwari ndochasunda vanhu. Uyu ari kuti ndipe mwana or else I'll die. Bhaibheri rako rinoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Iye kwaMwari wacho kupreya haende, ari kuenda kumurume. There are times yekuti zvauromanikidzira vanhu kuti vakuitire havaite kusvika wachema muna Mwari wako anosunda vanhu. Ndipe mwana or else I'll die. Give me children or else I'll die. Iye ari kuchemerwawo akaita sei? Chinzwa answer yake. Jacob became angry. The more unobhega vanhu, the more unotokumaka. Nokuti vanhu havasi Mwari. Jacob became angry with her and said, am I in the place of God? In other words, I want to go beg and pray. Beg people, they will become angry with you. Zvokuti uyu ari kutoziviswa nemurume wako kuti kwauri kuchemera hakusiriko. Vana kana zviri zvipo zvinobva kuna Mwari kwawauya hakusiriko kwazvinobva. I'm just a channel. Unenge munhu ari kuchema pahosepipe kuti nda mvura. Kusvika hosepipe yakonectwa to the tap yovhurwa, you get the source. Zvoda kuti munhu ngaazive the source yechinhu chaari kunamatira. Chinhu chauri kutsvaka source yacho ndiMwari. So usatange waenda kuvanhu usati waona Mwari. Saka wanzwa Jacob achiti ndiri Mwari here. Haana kuti tondwari ndoisorofa. Kune dzisingasorofwe nevanhu. Jacob became angry with her and said, am I in the place of God who kept you from having children? Then she said, here is Bilhah. Verse 7, verse 6. Then Rachel said, God has vindicated me. He has listened to my plea and given me a son. I could recognize her now. Kuti kwandaichemera hakusiriko. Ichokwadi ndiye murume wangu, but haana ability yekundipa zvandiri kuda nokuti unotopiwawo nyangwe achizvida. Prayer life inokubvisa kuva a beggar to people, but kuropafadzwa nevanhu kwako kuchibva kuna Mwari. There are times yekuti you beg people. I've seen it in street preaching. Preachers are different.
ndabva kuna Festo ndofuna munzi musoja unoziva toti musoja iye anoti akaparidza iye anotaura nevanhu kuitira Mwari anenge akatoya achida kutaura nevanhu ndi munhu waMwari takasiya mabasa nekuda kwenyu unzai. One day akapiwa 2 rand mushumiri ashumira ziyara kuda vanhu vachiumbira vanhu kuti akataura nevanhu vakamupa 2 rand. Mumwe mushumiri achipinda on the stage, I want to mention the name, mari akapiwa vanoti vanhu asi vanosarura munhu ndiye anozvisarudza muna Mwari unosunda vanhu. Akune mumwe chekuti wakashedzera kufarisa unongonyara kuti zvinoitika ipapo anopedzera kuti no problem mune vamunoda. Chauri kutsvaka kuvanhu havagone kukuitira kana usina kutsvaka Mwari unosunda vanhu. Sometimes the issue yatinayo on Sunday, we need to pray to God. Inyaya haisi muvanhu, iri muna Mwari muridzi webasa achagona kusunda vanhu pabasa rake. Ndaramba kuva chechi inenge racho inoenda kunana Jacob, kune vanhu vatinononga ne potential toti tuoneyo, we want God to see us this time. Mwari ngaachitione taakuziva muridzi wesirivha nendarama. Hagai chapter 2 ti Mwari muridzi wesirivha nendarama. Hakuna title kana zita remunhu rachatarisa kuti Mwari dai mapusha nhengi. Tiri kuda ruoko rwaJehovha mukereke, tiri kuda Mwari wacho. Saka tine burden to pray concerning Sunday. No wonder munhu waMwari vataura issue inenge Elijah. He was a man like us. So we are going to declare as a church. Tapedza ku declare, we also pray according to the word of God. Muridzi webasa anonoti basa rake ripfuurire mberi. We pray according to his word. So Elijah first time waka declare, and the declaration became a prayer because I save amuna Mwari. Mwari wandinonamata akusi kuzonaya mvura. According to the God whom I serve, akusi kuzonaya mvura kusvika ndataura shoko. Zvona kuti Elijah anakuenda kuna Mwari akati Mwari toita sei nyaya yemvura. Elijah ndiye akangoti nekusevha kwandinoita Mwari pane ndinoda kugadzirisa panapa. Una Mwari wandinoshumira hapasi kuzonaya mvura. And there was no rain. That declaration is part of prayer. But Mwari vakuda kunza mvura vanoenda kuna Elijah. Mira uone kurongeka kwakaita Mwari. Mwari havasurprise Elijah nemvura. Akaita kuti isanaye ndiye Elijah akati according to my word. Mwari vakamubeka. But pavakuda mvura vanototaura nemunhu akavharisa mvura. So Elijah became a season. Zvakutoti mvura yaitsvagwa nevanhu vaifana kutomira kutsvaga mvura, vaifana kutsvaga munhu ndiye ane mvura. Zvakuti naMwari chaiye vakada kuinaisa vane munhu wavanotsvaga. Akati mvura hainaye ndiye akatsvaga kuti takuda kunaisa todii. Mwari akanoita surprise kuna Elijah kuti angoerekana kwa kungofuna mvura. Kuti anofunga mudara akuida. Mwari vakati the word of God came unto Elijah. Vakati vakuru yamakavharisa enda akuda kuvhura utodii. Moza kana kuti save Mwari, you become part of the Godhead. Zvakuti Mwari akagona kuita zvinhu vasina kuuya nekwauri. Elijah anoti naMwari wandinoseva hakunayo mvura. Mwari wacho akuda kunaisa mvura anoenda kuna Elijah kuti takuda kuinaisa. Onai zvamungaite taada kunaisa. Yeti ndi Mwari wamasimba ose. But kana aine vanhu vanosarenda kwaari, they become part of the family. You will never do a thing as not to consult this kind of thing. So when you serve God, you become part of the God's family. Yeah. Hakuna chaunaona si surprise, God will speak to you. Mwari the word of God came unto Elijah kuti ndakunaisa mvura. Elijah ndokupa akazonyengetera akatuma munhu kunotarisa. Zvoroti haasi kunyengetera kuti mvura inaye, ari kunyengetera nokuti Mwari vakuda kuti mvura inaye. Kuti zvinodiwa naMwari concerning your life zvinodimanda futi prayer. Kupinda prayer and agree kuti Mwari ngaichinaya. We are ready, we are prepared. So Elijah aka declare first time, so declaration is part of prayer. Second time, ana could declare the word of God came unto him. Mwari ndokubva vati ndakuda kunaisa mvura. Go and present yourself unto Ahab. Ukazvoona Elijah waitiza Ahab. Mwari ndokubva vati ndakuda kunaisa mvura. Chienda unozvipresenta kuna Ahab.
Unomboziva kuti sometimes prayer Mwari vanokusunda to face zvawaitiza. Kana mwaka wechinhu wakwana kuti mvura yakuda kunaya, Elijah aitsvagwa, remember na Obadiah na Ahab. But Mwari ndokuva vati, go and present yourself unto Ahab, for I am about to bring rain. Hausi kuzofesa zvawaitiza kana Mwari vasiri kuya nesolution. I'm about to bring rain, go and face Ahab. But Ahab na Obadiah vakafamba musango vachitsvaga Elijah. Akasangana na Elijah ndo Obadiah. Elijah akataura na Obadiah kuti ndinotaurira mambo wako kuti ndiri pano. Obadiah ndiye akaona Elijah kwete Ahab. Ahab ukazvironda life yake zvanzi nyango waigara kana kuti waiseva kuna Ahab. But waitya Mwari kusvika palevel yekuti ane nguva dzaainzvenga Ahab onochengeta vaprofita vaMwari mumapako. Zvinoti zvaunoitira Mwari kana pakutsvagwa solution, you are the one to find it. Ahab waipa vaprofita vaMwari chingwa nemvura vari mumapako. Saka pakazotsvagwa anonayisa mvura, aidhila nemvura yacho isiri kunaya, achipa kuna Mwari, ndiye akatanga kuwana munhu ane mashoko anoita kuti mvura iwanike. Akaenda nekwaanoenda, Obadiah akaenda nekwaanoenda. Elijah ndokubva asangana na Obadiah. Why? Nokuti Obadiah une zvaaitira Mwari. So chinhu chaMwari chese chida kurwiswa naMwari panyika chinongotanga chaonana nevana Mwari wacho vari kusevha Mwari wacho. He was also saving the house of God. So shoko kana achiti Elijah waiva munhu sesu, panoda kunyatsoongororwa kuti waitei. Nokuti vazhinji vedu we don't save, we just want God to do things because we've prayed. Prayer munamato une chekuita nemunhu wacho kana ari munamati. Munamato nekunamata zvakasiyana. Kwatinoti kunamata nemunamato, kunamata kuseva, kuita zvinoda Mwari. Munamato kutaura kuna Mwari waunoitira. So haugone kuita munamato kana usinganamati. Let me repeat. Kunamata is to serve, election is to worship, is to honor God. Mune zvaanotaura woita ndokunonzi kunamata. Unonzi munamato hakusisiri kuita, kutaura newaunoitira. So sometimes uchiona kuti unamato unogona but haunamato. Saka unongoshuka nemaresults kuti but amana prayer ndiri kurova. Hazvitangire kuprayer, zvinotangira pakuseva. So kunamata is to save. Munamato kutsvaka service yewaunoseva. Usati waenda kuprayer kumunamato, cheka kuti unonamata here kana kuti unoita munamato. Elijah warutaurwa nezvake kunzi akaita prayer, nyangwe akaita prayer ineffective, akatanga munhu anonamata, saka akaita munamato ati the Lord whom I save. So zvese zvauri kutsvaka, check your life very well. Are you serving God or you are here for God to save you? Saka tikapinda prayer unogona kurova 2 hours 3 hours, but pane nyaya pamaresults akavigwa pakuti do you save God? Pauri kutsvaka God to save you, check your what chizvi zvauri kuita to save you. So Elijah ati nekuda kwaMwari wandinoseva there will be no rain. So kana James ati Elijah wakaita sesu, tiri kukombewa pakunamata kwete pamunamato. Nyangwe iri nyaya yemunamato, but secret iri apa ndeyekunamata. Iye ati Mwari wandikunamata, the Lord whom I save. So a lot of us we believe mu prayer ya Elijah yekudeclare kudii, but secret ya Elijah wakuda pachena, the Lord whom I save. Zvandoda kuita inyaya yekuti pane zvandinomuitira Mwari wacho, saka achabheka shoko rangu nokuti neni mashoko rake. Munhu akasarara mashoko raMwari, mashoko ake haana simba. Munhu akasarara maringe zvinotaura shoko raMwari, prayer life yake haimbofa yakava effective. Nokuti example yemunhu ari prayer life iri effective ndiye Elijah. Atibudira pachena kuti the Lord whom I save. King James noted before the Lord whom I stand. Check your life very well. Papa ndokaziva kuti zvandaitirawo Mwari kwete zvandaitirwa, zvandaitira the Lord whom I save. Zvandiri kuitira Mwari ndo zvinobheka
zvandichadawo kuti Mwari vaite mulife mangu. So ukaignore zvaunofanirwa kumitira ukazopinda kuprayer, naiye anotoshokeka kuti hauna mati asi unoita munamato. Chechi baba ndinzweya, secret life yaElijah haisi muprayer, iri mukunamata. Asati aita munamato, he was saving. Area yekusevha Mwari ndo ine nyaya hombega nekuda kusevhwa naMwari. Zvingani zvinodiwa naMwari for the kingdom zvawati waitawo? Hapana. Zviratidzei. Iwe vari kuti iwewo manje une nyaya, you need to save before ndamira neshoko rako. Uchaona kuti even mulife yatorarama mafamilies, mwana anoteerera vabereki, it's easy kuti vabereki vamire naye than asingateerera anongoya nemarequest ekuti ndiitire chakati. Zvoreva kuti relationship iri both sides. What you do nezvaunoda kuti uitire. Zvaunoita ndo zvinogona kubereka zvaunozodawo kuitirwa. Bhaibheri ratida mumwe wako sekuzvida kwaunoita. Zvoreva kuti kuda kwaunoita nemadiro aunozviita zvinofanirwa kubhalansa. Chaunoita on this side chinodetermine chichaitika from the other side. The Lord whom I save. To save is not to pray. But example yatapiwa ye prayer and Elijah. But secret key ilipo, he was saving. Nyaya kuseva haisi nyaya kutipa munganzi famba uchiparidza uchidii. You know, zvinofanirwa kuitwa newe. Kana usiri mushumiri haisi mhosva kusashumira. Inyaya kuti hausi mushumiri. But une zvaunofanirwa kuita zvekuti ukacheuka kuti handiparidza hangu asi izvi ndiri kuzviitira Mwari izvi. Izvozvo zvikavapo ndo platform inotsikwawo kuti ugone kuita prayer Mwari vakubheke nokuti wakauri you are serving God. Varume nhau yekusevha Mwari iri pane personal munhu, dunga munhu pachako. Haisi kuti chechi inozodai. Iwe uri temberi yaJehovha unoitei muna Mwari wacho. Nokuti prayer iri kutaurwa any individual kuti unamate kuna Mwari wako. But haugone kutsika platform yeprayer kana usinganamate. Izvo zvinati zviseparate. Munamato nekunamata zvakasiyana. Secret yemunamato yakarigwa mukunamata. Kunyengetera nekunonzi kunamata zvinhu zvakasiyana. Munamato unobhekwa nekunamata. Zvoti kana usinganamate imbomira kuita munamato. Tanga wanamata Mwari wauchaitira munamato. Mwari wauchapira nyaya dzako imbonzwawo dzake. Zikushandure zvinotaura shoko zvikuchinje zvokuti unenge wakamira paplatform yefamily, you belong to the family. Saka uchiona kuti when you declare Elijah kuti hakunaye mvura, even God backs him. Kana Mwari panoda kunaisa mvura havambozviita vasina kutaura naElijah. Why? He belongs to the family. Although ari on earth, but is part of the family yaJehovha. Saka Mwari havasi kuita chinhu panyika kusvika vazivisa munhu wavo ari panyika. Iwewe we are part and parcel of the body of Christ. Zvoreva kuti Mwari vakada kuita chinhu, he must see you. But later sometimes yaitenga when a surprise usazvione. Inyaya yekuti if you don't save him, haakuone sekunge you belong to the family. Vanhu vari kuchema kuna Mwari takawanda. But vanochema Mwari achinzwa achidhila nemaissues avo vashoma. Dai nhau yekuchema bedzi, dai vamwe zvinhu zvakapera kudhara. But tanzwa nekuchema secret pairi. You don't pray kana usiri munhu anonamata. Nokuti prayer munamato, but secret yemunamato kunamata. Zvoreva kuti when you check your life kuti zvaMwari ndezvipi zvandiri kuita. Sometimes you don't need to kneel and pray. Elijah haana kupfugama akati mvura hainayi. Hanzi akatoenda kuna Ahabhu akati mvura isi kuzonaya. Your words will also become part of prayer. Zvaunongotaura so ndaidawo chakati usina kuborera nendimi usina kupfugama. You are prayer for one reason. You serve God. So whatever you speak becomes prayer. Yeah. The spirit of prayer. But it's not a spirit of prayer. Let the word of God change us. Kana wakuziva kuti I serve God, you rely on God. Tisaite sarache unoenda kumunhu woti ndipe mwana oElsadai. Munhu ari kudaro anozonyengetera kuna Mwari. Jacob prayed on behalf of his wife.
He prayed. So not munhu akangoskipa prayer akauya kumunhu haana chaanowana kusvika paitwa prayer kuna Mwari. Toda kubva mulevel yekurilaya nevanhu nyange Mwari aishanda nevanhu, toda kurilaya naMwari wacho unosunda vanhu. Tada kubva mulevel yekurilaya nekuti ndinganoita zvakati, takuda kuti Mwariwo pashawo vave the key yakabata kereke. Ukarilaya naJacob, you'll be disappointed. Nokuti irati became angry. Munhu anosvika pakuboekana nekukubatsira kana zvisina Mwari mukati effort yake, but kana zvina Mwari, he knows that I'm doing it for the Lord. Munhu anosvika pakuneta kukubatsira kana achizviita nerudo rwake, but akasundwa naMwari, even pakana chinhu chinomudisappointa, haanete. Why he's serving God? Is God pushing him to do it? Ukadhila nevanhu vari kusundwa naMwari, unogona kushaya reason yavari kuzviitira mulife mako, nokuti sometimes you don't deserve, but nokuti nyasha dzaMwari dziri kuvasunda zviri kuitika kwauri. I've seen people doing it in my life. So kuti ndoshaya kuti munhu asatatombondoona, but ari worried nelife yangu indava. He's overseas, asatatombondoona zvachose, but he's so worried. So kuti anosvika pakuti munhu waMwari toita sei, he's so worried. Secret ndakaiziva. Mira kudetsera naJacob, namata kuna Mwari waJacob. Mira kudetsera naJacob, namata. Zvaunoziva kuti zvinobva kuna Mwari, zvitsvage kuna Mwari, usazvitsvage kuvanhu. Favor ibve kuvanhu, inobva kuna Mwari. Ukatoona vanhu vakuitira favor, wakaitirwa favor naMwari. Favor inobva kuna Mwari, ndofuna muimba akaimba. Favor inobva kuna Mwari. I need us to pray. Todati namati. Mwari watiitire nyasha. Munamato wenu ngauve wekuti Mwari, I need to save. Nokuti the next prayer uchaita kana one dimension yekuseva, anenge angoma declarations. God, I declare this.